Inyaya yakunetsa ya dreaded. Dreaded. Akunetsa mwana. But inzwaika. I wasn't fonera. Monda adatu yazomdosera. Mugorere jongwe. Nada umujobora. Ndoba ndamudosera. But I wasn't fonera ka no. Pachokwadi mbinga tikutaura apa ndimambo ndini. Hanzi mbinga iyi ndimambo ndini. Ndakati because inini ndamujobora igore rechi reukwiri nova ndamudosera ndiri jongwa. But ndazomukorera ndakati inzwa dai ari strive masiwaka. Ari kutaura mbinga kuti wadinga kana kuti wakatsi handiti hauchazi mbinga. Zvinonzwisisika. But iwo hauna kana send mavideo ako kande $2 asi ana japreza ka japreza anorwa video rema 30,000 US video uyo mavideo ake $2 $10 ana kana mari hembe dzanenge apfeka dzedzasonwa na jeti uko mukomani wekuti ari kutsvaga. Saka iye manje kuzonoti una vanhu ane mari makasheka hamuchazi mbinga mari yacho haizivi. Ndo panozonipo confusion. Dai aiziya mari. Tanzvisa vanoti hanzi makakika kudhara maana chake norisi mangoshumba yepamachise. Ana mera shumba ari kutonga havasaizwe unonyura. Unonzi jobo. Saka ndakwenda pandada ngovhunza question wani kundinetsa. Unonzi ukadongorera munhu achigeza. Unoita show here. Kubuda chibundude paziswa wadongora mna chigeza. But se uchiti ukaona pone yo mbude mone chimuzasi chinongoda Daddy Dready. Jesus is Lord.